Masquera say, Maria Zimbabwe, welcome to our channel Zim Confessions and Deep Secrets. Kana kari kutanka kukuya pane channel, please don't forget to subscribe. Kana uchingwa gara waka subscribe, but don't forget to comment and share this video. Panama developments manyowan arikubuda panyaya ikuraiwa kwa businessman kwa Joseph Mutangadura. Funga nezuro takakuigira inyaya tikudzai kuti mapurisa akawana wachiconfiscate phone ya mukadzi wa Mutangadura vachiinvestigate kufa kwa Mutangadura. Pane kususpectwa kurikuitwa kuti this issue was an issue ye assassination, and it was not an armed robbery, it was an assassination. Ende pane nyaya dzakubuda dzekuti mukadzi wa Mutangadura ndiye akatuma marobbers aya. Nyaya iri kunzi yabuditswa neone of marobbers ari kunzi abatwa kugazebo, hanzi parira pfuti kuti awanenge achibatwa. Hanzi mabatiro aitwa armed robber yanga achidimanda mari from mukadzi wa Mutangadura after vapedza basa. So hanzi he didn't know kuti anga achitaura nema-CID ayo anga akatora phone yemukadzi wa Mutangadura. Pane ma-messages amuri kuona ari kulika abuda achinzi apparently the CID took possession of the wife's phone. The hired robbers then began demanding payment after completing the job, unaware that they were actually communicating with the CID. Pakaipa 1/7 vekupfura muthangazi abatwa kugazebo patorera pfuti ati akatumwa nemukadzi, but vamwe 6 ndevekuEpworth Taiwe 7. Ndo mabuditsiro aitwa nyaya yacho the Children of Zimbabwe Veterans Association muri Zimbabwe. Hapana umwe mushe tichange tichikupai ma-updates pamusoro penyaya iyoyi. Mobva matudza zvamuri kufunga pamusoro penyaya iyi mucomment section. Unonge tichizivana munyaya dzekukurudzira madzisingle mother kuti shandai musaneta kushandira vana venyu. At the same time zvinocreata futi vavengi zvandinenge ndichita izvozvi kuti kune vamwe vana baba vari kutorwadziwa nekuti sei uchisapota masingle mother nekuti ivo vana baba vacho havasi kuchengeta vana. Saka zvinhu zvinogona kucreata vavengi. Hasi chinhu chiri cheap, hasi chinhu chiri easy kuti unosapota rimwe side rokuvenga. So inyaya yekuti nezuro ndakatoonawo ndichinzi mukomareji vakatakura marobbers vakaenda navo kwa Mutangadura vakanomira marobbers akadzika here vakaenda kunouraya Mutangadura. Ndikazovatakura zvekare ndo mutauro wazviri kuitwa nevari kutaura. Handizive kuti motive yacho ndeyei, handizive kuti vari kurwei hondo, but chandinongoziva ndechekuti pese paunofamba munhu une vavengi vaunenge wanawo muupenyu, pese paunoita chinhu chakanaka une vanhu vanotokuvenga, pese paunofungidzira kuti iwo uri une vavengi vako, kunyanya ukange wakuita zvinhu zvinobatika muupenyu, kune vamwe vanhu vanotorwadziwa neizvozvo. Saka munhu chingoziva kuti une vavengi. Ina handitozivewo nyaya iyoyo, handitozive. Pane vanga vakubvunza vachiti ko mukomareji makazenge makatanga ndimi kuposta. Ya zvazvinoita ndezvekuti mukomareji ndise munhu anogara muruwa. Vanhu vakawanda vanouya kuinbox vachitobvunzawo kuti mukomareji manzwa here accident yaitika paTM, taurai maybe pane hama neshamwari dziri kuda kuti dziwane rubatsiro. Maona here kune mwana ari kurarama ari kunzvimbo yakati ari kuda kubatsirwa bhose. At the same time ndinobatsirawo futi nherera kuburikidza nezvinhu zvandee ndichipiwawo nevanhu nezvandee ndichiwanawo. Ndinobatsira hama neshamwari dzinenge dzichitambura. Saka vanhu vanokurumbidza kuinfoma munhu vanoziva kuti uyu ane following zvekare yekuti vanhu vanokurumbidza kuona nekubatsirika. Saka zvazvinoita ndezvekuti ini ndakatoudzwa nehama yaMutangadura anonzi Joseph. Akatonditi mukomareji manzwa here kuti mudhara vapfurwa. Ndikati uri kuti chi? Zvikanzi mudhara Mutangadura vapfurwa. Ndikati manje zvakamira sei? Zvikanzi vafa. Zvokuti zvakandibata zvikuru, zvakandirwadza. Ndobva ndatomuti vafira kupi? Zvikanzi vapfurirwa kuPrazi, vafira vachitoenda kuchipatara. Then zvadaro ndokubva ndati tinokwanisa here kuti tiudze vamwe vanhu papage pangu. Zvikanzi it's okay, go ahead, it's okay. Ndikatomukumbira picture rava Mutangadura ndokubva ndaposta papage pangu. But kune vakawanda vari kuti sei wakatanga kuposta iwo, handisi kuti vaida kuti zvipostwe nani, zvokuti ndo zvaitika. Saka inyaya yekuti vakawanda vanenge vane mubvunzo vachiti mukomareji, but chandoda kuti ndikuudzei ndechekuti maoko angu aya haana ropa, maoko angu aya haana chakaipa. Kubva ndizvarwe handina munhu wandakarova kana kuuraya. Kubva ndizvarwa handamboparticipata munyaya dzemacriminals, handiko ikoko. Ende handitombodi kuzviita izvo, ndinotofaita tichiita makambeni nemapurisa kuti tiwane kudzora macrime. Kunyanya mukatisa mavhidhiyo angu andinenge ndichiita ndekukurudzira hama neshamwari kuti ngatichenjererei kunze kune matsotsi.
saka ndozoita tsotsi racho handigone kudaro. And almost every day, every time, here and then ndinoposta mavideo. Tsotsi rinogona kuda kuzviburitsa here kuti rizikanwe. Ndinoisa mafoni namba kumapages, ndinoisa kupi. Chandoda kukurudzira hama neshamwari kuti usavenge munhu zvokusvika pakuda kuuraya zita rake. Usavenge munhu zvokusvika pakuda kumukanganisira upenyu hwake. Usavenge munhu asina basa newe, asingakutaure, asingakutsvake. Kutouya wakanzi anonymous une ghost count kureva kuti uri kuziva kuti zvauri kutaura ndezvekunyeba. Kana une information yakanaka ndinokumbira uende kumapurisa. Waenda kumapurisa unopa information mapurisa kuti Reji akatakura vanhu matsotsi. Atakura vanhu akaenda nawo kwaMutangadura. Akanosara akamira. Kuna kuti wanga uripo. Handi ndizvo wanga uripo. Ndo information yatiri kuda because we need justice kuti akauraya mudhara Mutangadura ndiani nekubatsirwa kwandaitwa navaMutangadura inini. Nezvavaindiitira muupenyu hwangu inini. Vashandi vese paMutangadura vanozviziva. Mhuri yekwaMutangadura inozviziva. Update yanga ndichipa kunyanya kumapeji ndichiti pari zvino zvikunzi burial iri kwomusi wakati, bhodhi iri kwomusi wakati. Inenge yatopiwa nehama kwete neni. Ini changu kuzongokuzivisai nekuti ndinenge ndiri paground. Ruwa ndeyedu. VaMutangadura ndevedu. Nemoyo wangaona vaMutangadura zvichiwa ndingasvike pakuita zvinhu zvakaora kudaro, zvinhu zvinosemesa uroyi wakadaro. We need justice. We need to know kuti ndiani akauraya vaMutangadura. Akatuma akaita zvinhu zvake ndiani. Toda kuziva zvese izvozvo kuti zvakambofunge zvafamba sei kuti munhu azosvika pakuuraya vaMutangadura. Saka please musamislead neinformation yakadhakwa kana neinformation yakaora. Muchida kushatisa mazita evanhu, muchida kungowana malikes, muchida macomments. Musavenge munhu nekuda kwokuti ane zvaari kuita zvinobatika muupenyu. Ende zvinobatika zvacho hatitorina, but muri kungoona sekunge tine zvinobatika. Munovenga munhu kusvika pakuda kuuraya zita remunhu kudaro. It's not good. Mwari ariko kumusoro kudenga. Mwari vanoona. Zvamusingazive ndezvokuti the more kuti taura kwamunenge muchiita ndo simba ramuri kutipa rakawanda. Ndo simba ramuri kutipa rekushanda. Pamunenge muchitaura pepe, muri kutotipa energy yakawanda. Muri kutipa kunoti hatisi kufana kuneta because tane vavengi vakawanda. Ifanika ini ndinotozwa ndine vavengi because ndine almost mavideo andinototukwa. Andinototukwa kunzi saka unonyanya unyengerere pavakadzi. At the same time ndemona ndiri kubloka vari kurwadziwa nekuti uri kuti blokerei. Ende vanhu vandiri kubloka ndikubloka nekuti vanenge vataura zvakadhakwa papeji pangu. Inini handisi munhu ari into politics. 1 2 handisi munhu anoda zvinhu zvakaipa paupenyu hwangu. Ndiri munhu anoda zvinhu zvakangoclear zvakanaka. Ndinotozvishandirawo. Ndinotozama nepandinogona. Ndifunga munona ndichipfichuka ndichitamba ndichididi. Ndo zvandiri, ndiri munhu anofara. Handite mavideo ndakagumbuka kudai. Handite mavideo ndakagumbuka. Sorry henyu ndiregererewo hama neshamwari. Handisi munhu ari into nyaya dzekuti anzi ndoda kupara mhosva. Ini ndiri munhu anotomirira kutoti hazvisi kufanira kunge zvichiitwa zvinhu zvakaita sekupara mhosva muarea. Tinotofighta crime.